Hello, hello, Dori. Maswera sei mwanangu? Eh, hello. I'm hold on. I'm Sean. Eh, maswera sei chef? Eh, mune chikafu here chasara mucanteen menyu? Eh, nda ndachikumbirawo kuti mungondiitirawo kadoggy bag. Eh, ndine kabhoki kandakabva nako kumusha. Eh, ndosvika ndichikanya hangu kumba. Aiwa, tingada zvese tinoshandisa. Eh, maite ndichidzoka futi mangwana. Eh, maite henyu. Eh, ndichauya ndichitora. Maite henyu. Hello, Dori. Eh, mabudisa here nyama mwanangu? Buditsai nyama. I don't want to buy any fresh meat when we've got meat in the freezer. Buditsai izvozvi. Mabrim ariko kuleft kwedeep freezer. Hamuna matomatoes? Okay. Endai kuna mai matwins, uti mudikani, zvanzi namama mudikani, I know ndine $10 yako, asi vakupei two matomatoes. Pandopfuura ndichibva kubasa, ndobva ndavapa. Yes. Ah, veduwe, zvakutonyadzisa. Ehe, naika kune tsamba here? Kune one yebrown, yebrown. Tichingopinda munew year kudai, nga takabhadhara mutero musi wa18. Vhura toni. NdekwaEdgar. Enda une some headboard kuside kwangu kwemubhedha. Some headboard ndozodhila nazvo some other time. Kaedgar babu, tichingopi isi tiri kujingiridza nyaya yemafees, ivo vakutotsvaga mari dzemachristmas costume from last year.